ngeti kwakazinga wasashanda wanga uchiramba wachipashanda saka ndakazoenda koti Bernard Marondo ndakazoenda kotema mumunda mangu dai ndobva yabva atsotsora huni ziyabva atora huni nemhuri yake ubva ndakadzoguma ngechipiri chipiri apo akayobva akatakata waya yakazondisheisa apo akakatakata kubva panepo kuenda panepo achidzidhonza achiisa mumukova mangu kukata waya yako yangu isu atari avana kuya isheisa mangu izibhozi isheka ndiya fanonga tuchitaurira kanyi kuzanga ndiya kaisa mugano saka ifanonga ripo ndiya fanonga kutora kaunda kaisa mugano pakati totaona kuti ari violate mugano wakaiswa ndiani kuzoredi kana watotanga kutoti uyo anogura waya dzemuneshi because yekutogura waya itori mhosva yakazvimirira ndo inonzi malicious injury to property unoenda mapurisa. Yes, malicious injury to property. Saka iyoyo enda mapurisa, go and report that one kumapurisa. Malicious injury to property abadari waya iyoyo. Right. Chi tolerate. Mzuri mambo Mutasa, mzuri wadari wese. Inini Vitorini Maringeti. Chekutanga ndechekuti nhau yangu ndiye mugano na Samarondo vana vemuwakidzani wangu. Vana vemuwakidzani wangu. Ndichipiwa munda 1996. Andina apa ndakamboita dambudziko na nemuwakidzani wangu kusika vachizoshaya. Undi. Kana nyega yekudari kunoka. Ukapiwa decision. Nyati tatu hizo. Topa decision. Saka munofana kutanga ma respect decision yapiwa nedari. Kana musina pa musina kufara. Motaura kuti andina kufara apa. You appeal against decision ninge yapiwa. Then mukati mimi mazine dare ndaimboite zvakati. Monoregedza kuita zvomati muzi mutidi muite. Instead monopara motonopara mhosa pamusoro pacho. Chakaitika apa chakataka kuitika apa ndechekuti tine manga makafamba newaya yemugano iweyo. Yanga iri evidence yangu woyi nini yekuti nyangwe mukauya ndinokuratidza iwo. Ndokubva atanga kutema chi miti iweyo futi. Akauya. Izwai pamakaona kutema miti. Ndaifana kuenda kudaidza ishe kuti ishe hona munhu akutema miti yemuchi yemuboundary. Ndakati zvanyaya yako ndoku ndakaripota ndakafonera awa. But ishe ndiyefana kuya pa ground because akaisa mugano ndiani? Ndishe. Kuti mugano yamakaisa ishe munhu akutema chi miti yacho. Uyu kana aoneka kuti ano mhosva yekuita sei? Yekutema miti. Yobva yatoti ane mhosva yekutema miti yemuchi. Because kana uri muti waiswa ndiwe mugano uyu newe unoutemerei. Saka imi hamusi kufarira decision yakaitwa naizvo. Ndosaka ndakauya kunoku. Mwana unyepa akafonera. Anombotibata tisaka tomufonera wakubvisa waya yemunhu sei siya waya yakadaro sika mhosva yapera. Pamusoro mambo zvakaitika pane zvekuti pakaiswa mugano ndiroid na ishe chekufa ndo pakaiswawo John mugano awa wauya kotarisa nzvimbo wakati ano papa ine 14 meters apo wakakaunda pakatanga kuuya 14 meters isu takatora 4 meters tikatogarisana atisuda pese paparudini parutsana ngozi tikanene kwanana ivhiri tichapinda kuti muivhiri saka awauya wakakaunda mameters ari pa 14 meters tagadzirisana kechipiri murume wakataura kuti kazi mwese muri zvipikiri ini ndiri sando mwese muchapera saka nanhasi wedhiroro iroka rutoninesa kechitatu abvisa waya ndanotaura naye vanhu vakati auri mujaidzaiwo ndikati ano ndotedza mutemo ndakaenda kwasabhuku ndaedza sabhuku bva auya vaona waya yapera kutunhuwa kande kumukova ndichitotarizangu atotenderera ndii ari kuita zvake izvi ndadini vana sabhuku auya aona izvi akati ano ndaufonerani mambo Mutasa kuti andizvaita Maringeti nyaya yari kutaura yekuti kazi wabereki wake ini baba wangu akafa 2014 March iye wakazogara 2000 November awari kutaura kuti kazi ndakaita nyaya naudai chipoko here kokuti iye wakazogara ipapapo baba wangu wakafa namaini saka masoko ari kutaura nanombonawo ndizvo vasichangamira ukataka kuita isimira Tobias Marondo ende mwereji dzokaipa nzvimbo iyo munotoreshe Samanga auye aise ataure mugano wake nekuisa mugano wake pakaisa mugano
mugano iwo wakaiswa nasamanga iwo ndio uri kuteedzerwa iwowo. Munhu achavhaoleta mugano iwowo ndo pakutangira chii? Ndo pakutangira nyaya yacho. Because kana yakatomboitwa kumashure ikapiwa mugano ikapera iyo zviyotanga futi. Yes. Yes. Iri kunesa pakati apa ndeyekuti baba nyakupiwa stand yake akaisa signature yewaya handiti ndiyo yatakagara makore seti respect izvozvi wakomanawo wakupinda mumunda medu mune mabhana about 70 plans vari kuti ndimedu yaiguma apa ava samarondo ndakavabvunza pakayadare renyu kuti samarondo ndimi mukoma ndimi makatanga kurora ndaitamba nemudzimai wenyu muchiri kurangarira here kuti pandaikanyazvidhina ndaitamba nemudzimai wenyu ndichisazviyeyo migoma yangu mapoto neufu pamba penyu wakati hongu vabereki vangu vari ndikasaka sei vabereki venyu vakatisiya chishanda muyadhi menyu vasingabvunzi wamakatumaonga vari bhuni medzeni vakatuma zvikanzi ndikati sei vabereki venyu vakasiya tishandisa nzvimbo iyi imimi vabereki venyu vangu vakanyarara imimi muripo nhasi vabereki venyu vazofa from 96 to 2000 ivo vari kutoziva kuti vakapfudza baba wavo washaya nepamba pangu paane kicheni avo vanozviziva asi vari kuti nhasi hatizvizivi. Kunozi kwaMutasa kudo kunyika yese ngeyangu. Saka ndikaona kuti muri kundetseka kana munodetsera nyika ka ndasai muchipiwa ndisabhuku. Kozwana sekuru yenyu akapiwa ndandasabhuku. Hamuna kuzvipa ka. Saka tikaona zviri kunetsa tokwanisa kutora futi. Tikaona zviri kunetsa tokwanisa kutora futi. Zvatakakupai. Ndikaona kuti tiri kunetsa ka tichangopedzisa tati mugano uruku uyo gara kufenzi uyo gara uko lendi yacho yese iri pakati ngeyangu hapana unopabata hapachari ngepangu hapachari imwe hapaise kana anotorima mabhanana ndinorima mabhanana ipo handi pako ngepamambo unabvisa ndosakati vanhu vari kuuya ivo wavo kana nzvimbo ichitori mudare ine nyaya iri kudare hapana unoshandapo ba kusvika nyaya ita sei. Saka ukatoona akatoenda koshandapo nobatira nyaya isati yapera itori mhosva iyoyeyo because washora dare. Masi mazwa here zvandiri kutaura kuti kana nyaya iri kudare mirai zvese panzvimbo iyoyo kusvika nyaya ita sei kana mabhanana atori munzvimbo yandati ngeyangu angu asi renyumba imimi muchagara uku uyu anogara uku pakati ndepamambo mosiya pakada kusvika nyaya dii yapera because mukaramba muchiti imimi mukaramba muri kushanda umwe ari kupa claim aka zvakutonga zivi ndafevha imimi kuti chenza heyimaipisa siyai pakada aiwa ndosaka ndati mbuya mabhanana aripo siya ari chii muzwa shona ini kutaura handiti muda kutopatorerwe pakatorwa munodi handiti kuya kudare kuti hapa mamusi kuirira nenyaya ipapa zapata kugadziriswa mambo akasapatora muchatemana iko izwai mbuya tati mbuya wakomana ari kudzika iko kumuswe chingani dzika iyobi wiki rodi mavanotora vana samanga vari 2 wese vari ikoko wobva waya panzvimbo nemi mova maisa kuona kuti problem iri apa nyaya iri apa ipere mouya kuti paripoti tipedze chii nyaya iyo pakasvika nhumwe dzenza makatuma vakauya zvakanaka tikataura nyaya tikarakidzana ndikati nhai vakomana imi muri kutanga kutaura nezvemugano uyo waiswa nachisama ko that signature yekutanga iyo yamuri kunyatsoona waya yakapinda mukati wazi handiti why are you not considering musi kuiconsider imimi mauda kuconsider uyu wazoiswa pazuva ranhasi napozi zvazviripo kaya pane question yangu ndozvo zvandoda izvo kana uri kuti pane waya yakatopinda mumiti wakaiona handizvo so why yakaigirwa sei I don't know itoripo mama itoripo izvozvi yakaiswa nababa wavo iri kuigirwa sei waya iyo endei murakidze waya iyo muese kuona wanoiziva yes because kana waya iripo waya iyo pine zviri kutaura saka iri kuigirwa sei kana iripo
motaisa nyowani sei iyo yekare yanyura muviripo why tikuti mbuya hatiti zvamuta zvikorektwa tiri kuti ngazvikonsidwe zvese zvioneka kuti kuuya kwayo waya ipapo nechii zvese zvakamira ndosaka ndoti vanhu dzokai futi pai munyase kuona chinhu chikutaurwa zviri kutaurwa zvese zviri kuitika apa ndezvekuti kaka tichitaura kunoku handitika muri kunyatsotaura nemo zvinofanira kunge zvichiitika but group rakasvika panzvimbo panharaunda nepapa hamene zomboitika I don't know yabozi zvemiti iyo yakatopinda mukati zvewa yakapinda mukatika abe wakomana totoratidza tokomana fonzi iri apa iya muri kunyatsoona iyi yakapinda mukati vanhu zvefenzi tiri kuzviona handisi noti hawana faith I think so yabozi dai mambotamba bhora mambo kaka zoti unogona kupiwa pena wakatarisa negedhi kudai but pena yamunoipotsa ari muri kuzviona wotobairira kumwe wozonzi zvana ndakananga gedhi wani handi muri kuzviona zvana ndakananga gedhi wani saka tinyatsoti this nyaya yesoka is very simple but ndosaka ndati samanga ngauye panzvimbo zvotariswa zvese zvoda kutariswa ipapapo zvodii zvoonekwa then toita decision iri proper because already kutaura kwamuta panapa pane zvinhu zvakutotanga kubuda zvimautanga unongedza zvimwe zvimautanga unongedza yes ndaane dambudziko nawo panhau yemiti yanga iri mumigano yakatemwa yese but mastems maakatema macho mese muchiri fresh mese manga muine maifamba newaya akabvisa yeseyo akadhisira evidence yandainongedza matare yandainongedzera matare kuti wayai wakapedza kutema miti yacho sebva pisisa ovhoni ndinokumbira kuti ndiBernard Marolo ndandiri kumbira monditaurira baba maringeti vari kuuya vachishungurudza mhuri yangu kupopota vari pamba pangu vari kuita zvinhu zvavo ino isu vachitaura hatisi kuwadaira but ivo vanouya vachipopota vachitaura zvavanoda kumhuri yavo ndinokumbira kuti vasapindawo muyadhi mangu vachiita zvavari kuita right wakomana I think this one wakomana vari kuuya aiwa inawo yezvipfuyo makutotora yatoimwe futi yezvipfuyo matobva mumugano matozvipfuyo hani ngatimbopedze wani vari kuuya wakomana vanouya tiite nyaya yacho iperi ndiani Tichkach Mtv inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach Mtv mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach Mtv tinodzifambira Dojipondora, tete.